manje azviite kuti munyoresa mwana wa girlfriend pamba yatakavaka tese. Mwana wa girlfriend mwana wangu wese kana zingaitewo chabva. Ndo zvanditaura kuti azviite. Ini ndini baba anditongwenewe. Chero mukaita baba muri baba wakapusa. Ukaona kupusa kwaonekwa nemweya. Kunenge kuri legendary. Makadi yenyu. Ndiripo makadiwo. Kati makadiko. Tiripo makadiwo. Kaka ndozvinoitwa. Tidai tirerukirwe. Unoziva kuti ukanyararirwa unotanga kusarerukirwa. Kuti kunaya noi ndaita sei. Alright. Dara muri right remi. Wadi vabvunzewo. Daddy. Ndutaura nyaya yemba mudara. Wabvunze yemunhu waMwari. Mastika. Yaemba ndinaye mukadzi ndinaye. Mukadzi munaye ndambobvunza zvomukadzi. Ndiri kungoti ko mwana wegirlfriend wamunoda kuisa zita rake pamba. Boy here. Vakatoisa munhu waMwari. Vakatoisa? Mimi girlfriend mwana wenyeri. Mwana wa girlfriend mwana wangu. Manje azviite kuti munyoresa mwana wa girlfriend pamba yatakavaka tese. Mwana wa girlfriend mwana wangu wese kana zingaitewo chabva. Ndo zvanditaura kuti azviite. Ini ndini baba anditongwenewe. Chero mukaita baba muri baba wakapusa. Ndini baba asingada anoenda. Anenge asingada anoenda. Manje ndambobva ndakaenda ndipe pamba ndakavaka nchibvisa. Hai mimi mama zvenyuka itonyarirai zvenyu ndiri kusaidi kwenyu wemudhara akaita mushe iwe. Kuita sei koko. Nei. Ungati mona mavaka imba mashinga whether ndeye $2 imba iyoyo kana wakaita nemudzimai ndeyakozve. Whether dzimba sedzaane mapepa kana sadzaita sei ndedzenyuzve. Zvino watoshingirira uona imba wakunoti mwana akaitwawo zvake uko. Wakumutora wakunomuti mwana wangu tsve. Kana chechi yazviramba izvi. Chechi yaramba izvi. Chechi yazviramba izvi. Ndafarira chinhu chimwe chete baba kuti matimi mwana wegirlfriend mwana ndazvifarira. Hongu. Azviita munhu waMwari. Nokuti ipapa hatomboda anoda zvokufamba nemwana wegirlfriend. Wedu watakata tiri sese hafambe naye vanoda kufamba nemwana wegirlfriend. Vese vana. Bvisai maiki pamudharo aiwa ndisida kunzwa zvakadaro izvi. Kuita sei koko? Nei. Mukatozoramba makamupa maiki akatozoramba achienderera achitaura zvisina basa. Nditorirewo tebho iyoyi. Mundipowo zvinhu zviri koko. Tanga wandi shinirawo. Regai titogadzira chamvari cheprayer. Kutogadzira chamvari cheprayer chacho. Vanhu sei muchiramba imimi kuti kune kunonzi kudyiswa.
general prayer. Dokota baba tawia na ye tina ye bano dokota tawia na ye dokota